vanhu vakatamba vakomana paindaiva ndozvoda nyadzi dzikati dzinogunda rufu vanhu vaMwari. Ndikati ndopinda here mukati meground apo gogo wangu achiti chero nowasaririra chero ndingozvoda uchorona ushoni here uri ikoko Mwari we. Ndikati ndinoshona ona imbuzikana ari kutamba tarirai more kune vanhu vanotamba kuno kwatiri vanhu vanotamba ndasingazi ona svedzu tarirawone uyeone ugodzokera uyeone vakomana vanotamba inapa ndandohwa kuda kuvaviwa kuti ndotamba were Mwari kandodiniko ndoteseiko ndota zvokudini chibhasikoro keda chibhasikoro tsitsi baba fredzeka ika apo shavira bata ndomanya nekukanda foni ngo ndikotekotsika unfortunately ndaitamba ndakabata foni yacho hamuna zvamaiona vanhu vaMwari makaruza vanhu vaMwari makaruza kani dai makandivona muri kungoonawo nekusheka kuri kuita foni kuti ndanga ndichirova majaivhi ndichitarira nepasi zvose nemudenga ndichitamba ndichinakirwa mazviwa ndikapuwa dhiringi yepepusi ndakaimwa zvokwandakaimwa ndikaidunga chaizvo ndikava kuti dhiringi ndaishandira 10 rand iyo ndakanakirwa madzimai andiri kureverai nhema nandati mukudzi ainakirwa yarudiseka mukudzi kuti zvakaoma uyeonogodzoke ndazviseka panobuda ziya manje aipeka kepesi zvokwadi dzine kepesi tikakupa mari unorasha wagirajuweta zvinzi watombozvinzi zvomutoka chibhata ku wagirajuweta uda kutengei uda kutengei handiwe Nice. Zviriseko guys for the people. Nasi nabotrega ndikuita sei ndikupakurirei zvakaitika musi wegraduation yaSavululu for the people. Ndangotenda vese vakambondibata vachiti Savu wazobhatarirwa vazita sei thank you very much. Handiri kukunyeperai takafara singaiti maiguru akafara kunyanya sister yaSavululu anonzi Rivarani anyatsoziva kuti vanopronounza sei zita rake basi kaindiro muti saka apo mozviona manje tanga taita sei tasvika takachena takaita sei gogondo yakazodambuka vanhu vaMwari yakakwachamuka ndichimanya regai ndikokuradzai zvainenge yakaita ipapa pari kutamba vanhu vachitamba 1 2 3 kick and loco takanakirwa kani koindaizero kuti kumagraduation ema-ECD ndo zvazvinenge zvakaita kuitwa masteps kune maredhiyo kune masipika vanhu vachinakirwa avo vana vese muri kuona vakava vachigraduata paECD isusu tanyanya kutsvaga Savululu ndiwo taitsvaga apo Padai pachidambo pakadambuka shangu yangu Mwari we shangu yananake chitu ndichipfeka ndikati dai Mwari shangu yadambuka ndichimanyira Savu nditi Savu aripiko Savululu uri kupiko ndika Savu tisingamoni savanosvoda guys of the people achinyara vanhu vese vakatarisa kwandinoitanzira kuti Savu gai ameno ndizvere kuti Savu aripi nechivhenda kuti unoti Savu gai here avo vana vari kutamba aiwa yeka kebele juve kebele kick and loco cheka haiwe hazeka iyekele kondaizeko Mwari we takanakirwa musi guys ndikati koinini ndakapedzera kuatenda zvinhu zvema-ECD handizi kuti gorana ndingochamhembe maybe 2005 chaiyo kana 2006 I don't remember saka it was something chekutoti neniwo ndaitovawo ECD musi
Ndanditori mukilasi yema-ECD ndichipembera nevamwe ndichiita sei zvose zvamuri kuona izvi zvinhu zvitsva. Uyo mwana anotamba vamuri kuona rekuti kepe mukomana ari kudi kunoku unojaivha kwete mbijana unojaivha. Saka apo vakakuita traditional dance mnatimbori ndiwo mavheji after traditional dance vanhu vakazopinda mudariro zvevi vanhu vaMwari vakataka kujaivha tsika haizonakidzi manje dance yemunhu kana musingahwi radio chirira copyright akati kana inangamboro kune copyright mavhidhiyo yangu asi mwana unotamba waitamba idzodzo dzeJoni idzi ndo dzaaitamba chaizvo vanhu vakamukatira mazepe mabhisiketsi mafuriziti mari akaiwana mwana uyu unotamba kani vanhu vaJesu mwana unotamba kwete zvekusekawo vanhu vaMwari handidi kureverai nhema ndikati Jesus is loud Jesus is loud wakabhega mabhegi nemabhegi nezvunhu madhichi nemadhichi ezvunhu achipuwa nevanhu zvamunoona kudai vanhu vachitakurwirana kuti ndompa nemachira vanhu vachida kuromupa Mwari mwana uyu iwe hoda saka Pairo wamajaivha nebaba vara vakataiwa isatingasari hatisari mukati mwana raJowa pakatambwa vati maiguru avo ndimbuya vakomana vanhu vakatamba vakomana paindaiva ndozvoda nyadzi dzikati dzinogunda rufu vanhu vaMwari ndikati ndopinda here mukati meground apo mugogo wangu achiti chero nowasaririra chero ndingozvoda uchorona ushoni here uri ikoko Mwari we ndikati ndinoshona ona mbusikana ari kutamba tarirai kune vanhu vanotamba kuno kwatiri vanhu vanotamba ndasingazi ona svedzu tariraone uyeone ugodzokera uyeone vakomana vanotamba inapa ndandohwa kuda kuvaviwa kuti ndotamba were Mwari kandodiniko ndoteseiko ndota zvokudini chibhasikoro keda chibhasikoro tsitsi baba fredzeka ika apo shavira bata ndomanya nekukata foni ngo ndikotokotsika unfortunately ndaitamba ndakabata foni yacho hamuna zvamaiona vanhu vaMwari makaruza vanhu vaMwari makaruza kani dai makandivona muri kungoonawo nekusheka-sheka kuri kuita foni kuti ndanga ndichirova majaivhi ndichitarira nepasi zvose nemudenga ndichitamba ndichinakirwa mazviwa ndakapuwa dhiringi yepepusi ndakaimwa zvokwandakaimwa ndikaidunga chaizvo ndikawa kuti dhiringi ndaishandira 10 rand iyo ndakanakirwa madzimai handidi kureverai nhema nana mukudzi ainakirwa yarudiseka mukudzi kuti zvakaoma uyeonogodzoke ndazviseka panobuda ziya manje ndakukanganwa kuti ndaziya ndisina kupa mukudzi kuti tora vhidhiyo apa yayanga yamodeling manje modeling time vanhu vachinakiwa ndimai vairamidza mwana kutamba anyway takasipakwa right apo ndandoti Savululu tarisa kuno edangeno tarisa kuno
tikutarire tikutore tikupikiche chitarira kona zita rake iwe. Sawa akati munonyeba zabu unozodapo vakanga vari gurupu zabu tavinga iwe chitarira sekera iwe isekerera iwe vamwe vari mugurupu ravaidira manyamanya vasikana takanakirwa zvemusu handizvikangamwe ndoda kutosvivira kuti ndiite zvakare ECD ndinakirwe ndinopfekawo gauni nokuti panguva yedu yatakadzidza kwakusina zvemagauni eECD vachiri kungopinda vachiri kungotamba havasati vanyara makumbo kuda kungogwadza tisivi Mazilei Queen anenge ariko zvose ikokogo muri kungozviona kuti kunochena vanhu vanobaikana. Apo tiri busy kutsvaga kuti Savu agara papi watavinga uyo muzukuru wambuya wamaiguru. Savu is nowhere to find uyo Savu ungasati hapo hake musikana akazviizira haatsvagi zvakawanda haazvitsanyi haazvikanyi haazvitsavi munozviona mwana vangu ndikomborera kuti ndakona language mwari we ndinenge ndida kutotaura sezvanga zviri izvozvo ndozvandenge ndida kutotaura apato vanhu uyu mukudziva wanga atsvaga kuti sawaindepi tikachidzoka ogare pasi vachiita nguva yavo vachionekwa nevamwe vanhuvo vari mberi ikoko apo ndini zvoyu ndadzokera zvewo piri here mwari we apo ndipo panekapuwa pepusi zvakaoma mwari we kanga yangowa kumaminesi ekupedzisira asi zvakaoma takanakirwa machemariesi for the people uyo wakapuwawo mazepe ndini uyo ndiri kuzama kutaura kuti aiwa inini ndanga ndisingazivi kuti mwana unofanira kutengerwa mazepe musi wegraduation zvazika mwanani ndongoona vanhu vese ari kumanya nezvizepe nezvifuriziti nezvidhiringi zvikanzitsira vanhu wakakanga mwana haushonere aipeka kepesi zvokwanzi dzine kepesi imwe tikakupa mari unorasha wagraduata zvinzi watombozvinzi zvomutoka chibata ku wagraduata uda kutengi uda kutengi handiwe Savu nasi